Welcome on The Set, a show brought to you by Sly Media TV, bringing you celebrities, sharing their life experiences and their thoughts. Would like to thank you for your continued support, and we appreciate you tuning in with us today. Hoping that you guys are going to follow, subscribe, Mosia likes, because better known as Jatiwero. Welcome on The Set. Yeah, masimbere. Takasimba esamenemi. Aiwa, isisi tunofara ngangona chismaila soka. Zvese zviri correct. That's good. That's good. Ayotofara kuzvinzwa izvozvo. I think just for kuti vanhu vese vangoziya but I doubt kuti hapana anoziya Jatiwero. Jatiwero. Yeah. But just tell us, ndiani Jatiwero? Jatiwero. Yeah, Jatiwero mukomana anonzi Terence Chirinda. Akaberekwa mugore ra1992. Aberekerwa paWedza. So Jatiwero zvake asati arora. Achingori mukomana haasi kutsvaga zvake. Ndoona kunotaurawo zvinenge zvisiko, ungozoti pese kazhinji fanani pamunoshanda panapa munhu akati akuenda zvezve akazobvunzwa wakabvire chiuko ndonotanga kutaura kuti handisiri kupiwa mari vaindibata rafu zvakati asi iwo zvako chaizvo unongobvira ukwanisa kuita sei haukwanisi kuzvitaura unongoda kunatsa kusaidi kwako ndo problem yatinayo vanhu futi zvakatozouyawo tatombotrayawo zvimwe ndaitomboendawo kune rimwe basawo but takatomboshanda but nongozo kalife kedu kuti kanenge kakati dzikirewo mbichana tazombosiyawo hava tatombogara kwekwe zvatazotanga kuitawo makomedi but patikatanga kuita zvimadrama izvozvo zvimadrama zvatikatanga kuita taingoitawo zvokuda kuti tiri kunakirwa robozoti zvisati tisewo palevel ratiri nhasi kana kuti yazikana nevanhu uchidedzawo kuti toti mutiitiro zvakati hatisina kumbozvitarisira kana kuti tichaonawo mari hatisina kumbozvitarisira but taingozvitira kunakidzwa but izvinezvo yekuchikoro yekuti ukafunga unongoti hei ranga riri dhee rekuvhara ndiri kuMount Darwin vanonzi pamutondo high school ndiri form 3 ranga radhee rekuvhara then pane tichanzi maswirasi saka ranga ridhee rekuvhara ndinotamira pasi mutada kutoenda kumba saka pakanamatwa pakanzi katinamate papedza munhu asati apedza kunamata inobva ndati amen zvikanzi adaro ndiani mpame ndikarohwa ipapo ndanyara zvokuti kana kupinda mune vamwe ndangosororoka vandatonogara kumagamu zvekuzoenda kune vamwe mwe watozondwana ndakumba hadherero unongoziva kuti menokamuka kufarisa kanongouya so haumbozviona mwana padhenje pakauya vaenzi anofarisa achikwira masofa achidzima kana tv achinorova kana muenzi asi muenzi iye achingoenda chete chosara chakakuchaira hapana pamba zvinomborema shama zvokuti especially makomenzi evanhu aya pane mamwe anodzimba especially chero kusangana nemunhu chaiko umwe anokuudza kana zvimwe zvinhu zvokuti zvobata zvokuti unombofunga kuti izvi hapana angadai akandiudza here kuti mamupindi muindastry zvakaoma ndombosangana nazvo doma mashoko ekuti nofunga ndakuzvisiya. And how do you deal with that? Because uchirimo unombofunga uzvisiye but uchirimo manje nekuonawo kuti kwauri kubva nekwauri kuenda nekuonawo vamwe varimo unombozvunza kuti ava vari kuzvigona sei handizvi saka indotadzawo zvigonera hazvinotaurwa nevanhu vagara unotaura kana kuti ndingangoti handikwanisi kufadza munhu wese handizvi handinozviona saka unotongozviignore wotosiya zvakadaro wozokada unyanya kuconcentrata nazvo unotadza kuita chi basa rako makwira miti branch manager hai matema iri
ndezvekubasa ndezvekubasa but imwe identity matema iri zita iri kandakanganwa pane hanzvadzi yamomzo wangu ndo ndisati tombotanga zvekuekta vaingonditi matemai matemai saka patikatanga kuita zvemadhirama izvi panangoti munhu aizosarudzira zita raanoda ega panangoti hainini ngoti mbozi ndaireta ndiri kamudhara panangoti haini matemai saka rakazoona zita parangoita zita nesinema Jatiwero matemai saka ndo anongoshandisa Terence Chirinda paFacebook ndatopedzera kuishandisa kudhara ndotanambotaura kuti ndikadedzwa kanja ndotocheuka ndoono ndiani ari kudaidzwa irambirwa usati wasvitsa 18 years but nezvi ndokangatoti pamberi totano ndikuda icho ichi hachidhake ichi ndikuda icho ndozvo saka zvakaenda alright but makunosetla munga hakuna ipo. Thank you very much for the insight. Thank you for sharing with us. Itokutendai tatonzwa mamchitaura kuti hei ndainyara isa sitomboona kunyara kwachezatoona ndikakunyara karipo saipapa hanini hangu kanda ngotenda timu randoshanda naro timu reNaiza Boom kunyanya director wangu ndomutenda singai ndinoti nezve hanewo zvakatenderera nezvinini ndakutokwanisa kudrive motikari yangu nekuda kwadirector nevanhu vanoona ivavo saka munotendwa zvakanyanya.